chini chini. Ayo tore nuzvi. Etsana na tsana. Wada unzwa. Umbona. Chini chini toro katose ku. Etsana na tsana. Pakudi. Nindakara siswa tsana. Ko izvi kutaura zvekuzodanana nani mukadzi wacho. Izvi handizvirambe chikonzero kuti munhu taura wakatarisawo. Handizvirambe chikonzero kuti munhu waenda wadana naye bva achiri musikana. Atano ndobva zorora. Anobva zorora. Ndobva wazviziva kuti wakarora. Yakanaka. Munhu asingarambi mhosva munhu ari right. Wauya nanjo. Munhu anodai ndauya naAmbuya wangu. Vari? Ava ndo vachiondana mwana wacho. Aiwa, naAmbuya mai vekubereka mukadzi wangu. Ava ndiri mai vevava ndo vakaberekwa vamakusiya muchivingadzo. Saka pamwe vanobereka zvakanaka mwana wanya kusiyiwa nomukwasha achivinga mukadzi womwana yapakaita. Wauya naniwe? Ndauya ndega. Kotouya nazo? Pakubva kumba tauya ndauya nayo. Mese makadii? Uye mukadzi wenyu wacho wamukuchidana kutani? Asi kutombouya. Wako wacho ari? Asara kumba. Ari kuzviziva kuti tozvikuiti? Saka une pfungwa ipi yekuroora Ambuya? Ambuya vakatoroora. Vakatoroora. Ati urikumbopota uchitoravo? Aiwa. Vakatoroorwa noumwe. Havasiri kuwava? Havasiri kuwava, vakatoroorwa noumwe. Kupi? Ikoko. Iye anogona kuuya. Unotori pambi zvayo. Vakatongwa. Vakatongwa iye akatotora. Anofana kuti. Saka iwewe makaita Makunakuna. Zvisionekwa. Zvisingatendeki mudunhu. Wakabata? Saka iwewe unobhadhara chii? Mombe nehwai. Unoiziva mombe? Apa haidiki mari toda mombe. Mombe iyo toda kuti igotodliwa nevanhu. Yenyama. Iwewe chete namai vavo ndikusingazvo. Inodliwa nevamwewo. Totoya tota mutambo wacho. Wokuti nyika yedu yasviba yedu. Taizofanira kubhadharisa kunobva mukadzi. Kana ndikuti wanzira hangu dzidzira. Kuti mombe dzaifanira kuti atuka. Wanu yaibva zvinozvinzisa. Uye niko yaifanira kubva mombe. But ndiri kunzira iwe tiri kuida one side. Kune uye aita achiziva kuti ari kuitii. Mombe nehwai nemberere. Ndizo mbere. Iri kuya ringodzaza mutambo wacho. Toda tozokoka vachiona zvinoitiva atira zvakadaro. Pavo ndine chikumbiro mambo chikonzero kuti mari yandohora chaiyo hapana chainokwanisa chainotenga. But makandimiriro svikawo gore ramangwana ndincheresa kuti nyika ichitokanganisika. Ndosaka ndatouya nani, unogara nani pai? Ndogara pamaini. Kana? PaAmbuya wangu. Ndodaro. Ndoba anoshanda kwamuri? Aiwa, anoshanda kwamadziva. Madziva? Uyu aive mupurisa? Unofudza mombe ipapo? Ndiwaimbonzwa nenyaya dzekudyisa futi? Handini. Iwe wamadziva vari? Ndakapedza kuuya nawo patakambouya kumakake takakushayiwa. Wazva wamadziva anogona kukubatsira.
unovaudza kuti ndatungwa mombe inoda 300 wese pamuchire newhite 400 dollars kana iri mari tikuida todakutenga mombe yacho mombe iyoyo inoda kuzosvika wako kueria yenyu vamwe vanhu vachiona iwo unohora mari ndohora 8 une mukadzi unohora 80 dollars vafonera madzi wati ndanzi takupa kupera kumwedzi totichi vafoneri wazi ndatombo bati tomupa chiyo tomupa mombe uye agasti iwe tsaurana nemurungu wako ndavatwa nemhosa wakunoda kuripa saka muna mupota muchibatira mari bhitana muchididi kana mune musho wacho ungondipuresera musho chikaranga choitwa muchipota muchididi yekurisa makazoipedza sei vasati vapinda vakakumbira chichemo chekukumbira 3 weeks 2 weeks ivamadziro alright vanozo it's okay zvekufona ndichotatoti agaze vechifona uchitaura muchitoenda agaze nonguva yekudzimune yada kugadza kuda unorova makuvari but uri wakawo